Do you know who I am? Mm. Urani. Boze. Katarisa face yako hausi president. Nyadzi dzino kunda rufu. Zvino nyadzisa zvino dzimba ngoni. Nyaya yeupombwe huri kupomerwa Mambo Dhuterere nekuti vakarova mai Dhuterere pamagirosa pakawashi. Mushure mekunge vakonfrontwa vaonekwa nebhebhi riri kunzi rekuSunningdale nenhumbu riri kurojerwa ikoko. Nyaya iyi iri kutrenda zvekutodaro. So Mambo Dhuterere mushure mekunge vaona nyaya iyi nekuti zvatokora moto vabva varesponda panyaya iyi ndokuti. Hatina zvatinga kuitewo kana muchibhiliva nyaya dzisina kana evidence. Isu tichiri pamwe kuno, pakawashi pajekerere, pogoita noise na madam, girlfriend na mambo, poshaya atorowo video. Anouya ne evidence ye fight pakawashi, yekuti mambo is in Botswana now, o takaparadzana. Any lady ane mwana we public DNA o umbo we affair with any of vakadzi vari kupostwa avo ndomo pamota iri worth 20,000. Listen, Tobias are too bad, I admit. I am never perfect. That's being human. But kana musati mandibata musandimani kidzire. Muchandibata henyu ende mukandibata ndobvuma. Nzwiraiwo tsitsi vana vevanhu vamunopinza munyaya idzi for views, my loves ne my like. Vari kunzi sofa kwavanogara vachinzi makaputsa imba yevanhu dziri nema. So izvi zvinoreva kuti Mambo Dhuterere vari kuti nyaya dziri kutenderera idzi ndedze fake vachiri vese namadhamu vavo. Pafaiti apo shua, pagosha ya kana evidence, asi vanhu vakaita ma accidents, ma video anenge atozara pasina kana nguva pa social media. Ameno. Well, that's showbiz mambo. There is nothing called bad publicity, but pamwewo pacho on the other hand. Hanzi where there is smoke, there is fire. Ameno, but kuhura kana kusahura, chinu ndechenyu mambo, kondimi matanga na zoere. Vanhu vemagirazi vanonetsawo kuchenesa, kuvanza utsotsi too much.